madoka mabuja tauya nonhau dzanyasi kamuzuva rechinomwe mwedzi uno waGunyana takuerenga mazuva 450 kuhayo jobhosi kara andogara mujeri akapfikiwa warume pakaita kunyangariwa tikaiti ringe zviri munhau dzanyasi ipapa papera sarudzoka vanhu vatanda kutoresiwa mhiko dzavo nyasi wamiriri mudare reparamende waenda wese kotora mhiko dzavo wakatotora mhiko dzavo ipapo chatenge chitonakidza kutoti mafene ayanga yatanga pokare kuita hunhu hwavo hwakare ihwohwo kwaiva vanhu vakapfeka matai mudzipa nyota yoyero ngawarike kugopinda mudare reparamende nokutoti yeroyo kwai makara obato unobva waita kusaiva kuti ko wanopfekawo dzitsvuku wanopfeka dzogirini wanopfeka dzobhureki dzese kaa makara obato ko handiti mapato ese anawo makara iwayo heno kuti zviri kumbotekaira sei asi tiri kuzofara hedu kuti wazopinda wakaita zviri kufanira kuitiwa zvanyasi pakaita kuoma chaiko kudare rokanzuro yeguta reHarare wanga warikowo pokare wachitora mhiko dzavo ikoko makanzura woZANU-PF kundori nomakanzura anoita mapfumbamwe basi oCCC wari kuita 50 chaiwo pabodzi po wese makanzura muguta reHarare wari kuita 50 noapfumbamwe 59 pachirungu ipapo rikaiti rambe takaringa asi chatorwadza kutotiwo ZANU-PF wadokerera wari kuita pokare zvawakajaira kuita wauya panzvimbo nokuti manhu oCCC wanga wauya hawo kopemberera nokuona wana kanzura wawatora mhiko dzokuti watande basa kuZANU-PF bvauyawo nokombi yawo kwautanda kuba vanhu ipapo kwautanda kuvhiringidza vanhu unobva waita kuona kuti wakomana bato riri nokuita zvokunyirana aiwa rinoita kutoita kuhwewa rute chaiko asi zvisvinuba zvichakuwa pokare toramba takaringa hedu kuti mapurisa ane chachaita chere asi mapurisayo ipapa atoringa kusaiti nokuti palibe kana chibodzi chaicho chawareketa kuti wari kuferefeta kana kuti zvazodini zvese waramba wakanyarara zvavo kuita kunge wasipo nozuro makanzura okubulawayo akanga ari kutora mhiko dzavo wakatosiyira nyaya yacho panzira pokare watumirwa tsamba kuti kwai munhu wese ari kanzura anofanira kuenda kofundzisiwa ukanzura nobazi rinoringana nezvekutongewa kwematunhu kwai izvozvi zvaizoitiwa kuguta rougweru unobva waona kuti pakaita kuoma munhu wese nyika yese kuuya koungana mugweru pakaita kunyangariwa kwaburika masoko okuti bato roCCC izvezvi riri mubishi kunhadzirira gwaro ravari kuda kuendesa kusadhaki panoburika zvakaburika kumema kusarudzo sadhaki report paichaburika ichiendesiwa wari kuda kubva watorawo mukana ipapo ubva waendesawo rawo gwaro rinenge ichiratidza pachena kutoti zviri kumbotekaira sei ipapa wagobatsirwa novamwe wakaita sana Freeman Chari kuburitsa pachena kutoti zvakaburika musarudzo nozvakaburitsiwa noZeki paribe chekutekaira zvisvinhu ipapo tikaiti gozoona kuti kunenge kuchitekaira sei kumberiko asi tiri kuziva hedu kuti kune nyaya mapurisa oZRP nyasi agoreketayo kutoti wari kutsvaka Promise Mukhwananzi pabodzi poona Clyde Mushozhera pabodzi poona Noero MaMhanduwe wese wari vatatu kwai anenge agoziva kuti wari paye pokare akatinyepa kuti tinowabata tikange tawabata tinobva tamupa churu chibodzi chomari yokuAmerica $1000 reward pachirungu ukaona waita kutsvagiwa nemapurisa zvinokupuwa mubhadharo kudarika aiwa wari kutsvaka zveidi wari kutsvaka chaizvo tikaitione kuti wanomuboya chere peno paaripo asi ari kutozviziva kuti ari kutsvakiwa wese wari vatatu kudando ticharamba takaringa zvedu kwai mangwana wamunangarwa wati wari kuda kugoisa wanhu wari kuita vateedzeri vomutungamiri wenyika tikaiti goringa kuona kuti mbanani pari kuringirwa kuti wachiwenga vanenge varipo pokare nomumwe wechipiri heno peno wachabenhutsa pokare iye Kembo Mohadiyu ticharamba takaringa zvedu kuti zvinenge zvitekaira sei tinenge tichizondokunyepaepo zvinenge zvaburika apawo sangano romakereke Zimbabwe Council of Churches ragoreketa iro kutoti riri kurwadziwa nozviri kuitika munyika pokare kutoti
nyaya dzosarudzo dziribe kutekedzwa zvisvinu dzakaita kunyangara. Wagototi wanhu ngauye waite katomboka nyai, ipapa tatomirira kuti tione kuti zvine anogashira chere kana kuti zvinoperera papi. Asi wobato roCCC wagotoreketa kuti katomboka nyai kachakonzeresa kutoti ZANU-PF wadepo kari kubenuka zvawakange waita paGNU natsvangirai pai. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Tiri kuramba tichiringira kuti zvinhu zvinochinja. Douglas quote ati natapiwa muChineripi watotumirwa tsamba newabiyawo wari kuJoburg woJoburg Society of Advocates wari kureketa kutoti zvawakaitiwa zvokusungiwa wachikubiwa pokare inokusungiwa pabasa zvisvinuba. Tiri kuramba tichititenda kutoti aiwa wabi yedu muri kumira nesu ndiwo wari kuita zvisvinu iwawo. Tirambe takaringa. Ipapa tikaringa dzomabhizimusi nyasi upenyu hwakuenderera mberi nokuti nyaka kuhwadza chaiko ndokwahwakuita. Maona muenderero uri kuita magetsi kubva papera sarudzo. Magetsi ari kuita kutiza ari kudaba zvokutamba kama nochisahwira nowanhu. Akatoita kunyangariwa chaiko kuita kunge aja mashonja mambishi. Mashonja aribe kufetiwa. Rekai tione ipapo kuti zvinopera sei. Ipapa wozesa pabodzi pono hurumende paribe ari kureketa kana chinhu kuti sei magetsi ari kuenda zvakadando. Iyo anga asi kuenda pese apa. Panobva maona kuti sarudzo dzakaita kunyangariwa. Wendo huno rekai tione kuti wanoperera papi. Ukuozera yatoita kutoreketa ipapa kutoti aiwa dipamai zvenyu tiri kukwidza mutengo wepeturu nodhiziri. Iyo wotengesiwa nemari yekuAmerica iyo. Kwai dhiziri riri kukwira nomasendi anoita 10 ribodzi wemari yekuAmerica 11 cents pachirungu kuenda padhora ribodzi nomasendi 46 $1.76 pachirungu kubva padhora ribodzi nomasendi 65 $1.65 pachirungu pakaita kunyangariwa. Apawo peturu kwaiya kuenda padhora ribodzi nomasendi 65 kubva padhora ribodzi nomasendi 60 ribodzi $1.65 from $1.61 pachirungu pakatoita kunyangariwa chaiko. Izvezvi motoita kudzikisa homwe wakomana nokutoti mumwe anopatekaira anotsoka idi atadza kuidira peturu yacho iripo iyo inomutowo nzimbei pakaita kunyangariwa chaiko. Dzomutambo kwai izvezviwo zifa wari kunhadzirisa kutekedziwa kwebasa kuzifa wagoti kune vanhu vanosvika 10 wari kufungidziwa kuti ndo wakakwanisa kuwana kunzi wauye koita bvunzo dzokutsvaka basa rokutungamira nokurayiridza chikwata chevakomanawo Zimbabwe chobhora. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Iwaya makwai ari kureketeka yaya charamba tichiaringa kuti ane chokwadi chere, asi kazhinji mukandoona paita utsi aiwa mwoto unenge utoripo. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa kwabudika kuti kwai muridzi akatanda kuvhura chitoro choPick n Pay Raymond Ackerman kwai atisiyanga ane makore 92 pachirungu. Tikuti mweya wache uzorore murugare. Rekai tigoramba zvedu takaringa kuona kwazvinoperera izvozvi. Tiribe kunyepiwa kuti achaikiwa rini kana kuti zvaita sei. Paribe atinyepa. Rekai tigoramba takaringa. KuSouth Africa wari kupinda nawo nenjodo yatinayo yokusaika kwemagetsi. Ipapa kubva patanda sondopa wari kundonzi stage 6 warume pakaita aiwa wanoita kukwana hwendo huno. Ipapa zvinoita kuhwadza nokuti magetsi acho anenge achitoita kuenda maawa 4 obenuka 4 obva aenda mamwe 4 munoita kukwana ka. Ipapa vanhu vese wandori busy kugara wakaringa pafoni kuti zvachinja chere kana kuti tiri kuramba tindorimo panyaka dzamushorepo. Paribe chisvinu asi tikuramba tichiti dai waita tusvinu wakomana ava nokuti zvakaita kunyangariwa izvozvi. KuUganda idi kwaratidza kuti hurumende yaMuseveni iribe kana basa nowanhu. Ipapa kwai kubva gore 2014 chairo wakaziwa zvawo kutoti dzimwe nguruve dziri kutengesiwa munyikamo dziri kupuwa mapiritsi okurapa chirwere choHIV antiretroviral aye kwai kuti dzisimbe dzifute. Asi wakabva wanyarara zvawo kuti kuita sevasipo warume zvakaita kuoma chaizvo. Izvozvi kaizvi ndo zvinoita kunyangara kuhwadza tima rakadari unobva waita kusaya kuti riri kubvepiko.
chikwata chomumwe aisenza pachipatara chokukinya. Ipapa kwai akatanikiwa pachena no-BBC kuti ari kutengesa wana, ari kutengesa wapwere kubva achiwabira wabereki kubva muzvipataramo. Ipapa kwai abatirwa nomhosva. Saka taakutofara kutoti aiwa iyeyu mbavhayu anoita zvokubaya wana aiwa asungiwa abatirwa nomhosva. Tikatigoona kuti achapuwa makore mangani. Dai zvikasaita makore mashoma zvinyatsoite makore masvinu chaiwo anoratidza kuti nyaya yache isvinu. Wanoringa nezvonyaya dzosarudzo kuNigeria wagoreketayo kutoti aiwa Tinubu ndiye akaisiwa pachigaro, ndiye ari kuramba aripo. Kwai inonzi Nigerian Electoral Tribunal pakaita kunyangara chaiko. Rekai tione kuti wanozviita sei panenge pachiribe chimwe chokureketa kana watoreketa kudandi zvinenge zvapera. Tikaenda kunyika yaGabon kwaAli Bongo akabisiwa pachigaro kwai ipapa United Nations yatuma munhume wayo kuti aite katombo kanyai nomusoja mukuru pokare naiye Ali Bongo. Pari kufungidziwa kuti anokona abvumiwa kuti achikwanise kutiza kuenda kopotera kune dzimwe nyika. Ukaona zvadando zvadhakiwa paribe chawango waita. Asi rekai tigoona izvodi kuti wanoipedza yakaita sei. Tiri papo mabuja, rekai tigumire pano kwanyasi. Ipapa muramba muchichengetedzeka wakomana nokutoti zuva remapisira rakuita masikati aya takabva mupfumvu kusashamba kwawazhinji kwaizoitisa utsutsa. Wendo huno kwakuya dukusa warume pakaita kunyangara. Tikatamba nomvura zvinoita zvisvinu. Ndini wenyu MaMhanduwe WeNhau.